Nyika yose yakuziva kuti Temba Mliswa is just a ZANU-PF imposter. Anikori munhu anoshandiswa neZANU-PF nyangwe zvakachizviti he is an independent candidate. Panguva ina oya achitokore vanhu okandirwa mashoko makobvu nematete. After auya ataura mashoko auya akabata vagari venyika yeZimbabwe. Saka pana mashoko kudai na Temba Mliswa achiti pay back time for all factional elements in the ZANU-PF. Don't forget to subscribe or like or turn the bell icon. Mliswa atanga aita this post ya murikona yakanzi against all convention and logic there's been a subtle but insistent drive to peddle a narrative that the architects of the failed uprising against government and President Mnangagwa in late 2025 are strategically silent and even planning an explosive comeback. The underlying argument is that they did not fail in their bid and any celebration would be premature. Advocates of this narrative subtly imply that the principal figures behind the unsuccessful insurrection remained in position of influence, orchestrating an intricate scheme designed to ensnare their perceived adversaries, mostly notably prominent business leaders unfairly branded with the derogatory label Shugananda. The reality that a multitude of Gaza-funded protests, planned revolts, and elaborate dossiers failed to materialize the coup they so fervently desired seems completely lost on these individuals. Ndo post inoitwa panapana Temba Mliswa achiataka vanageza vana vipi kosa anochinga nemadosiers avo achiti aiwa they failed. Isaac Makopichi anouya achimpindura achiti shut up Temba, ndibiro yawakaita pahondo yerusununguko iwewe, ko pakuuya kwenew dispensation wakaita chi iwewe? Munzi wechitatu uri ani iwe pahuku yemuenzi? Hakuna munhu anoda kubvisa His Excellency ED pachigaro, but tiri kuodza mashoko avakataura vachipinda kuti hativedzerei uye kuti respect constitution with actions. Hativengi His Excellency ED uye hatifi takatuka. Tinongoda vipi Chiwenga vaite next president because ndo vakabvisa RG and then vakadzosa ED kuti chef uyai mutonge. I love His Excellency ED kutodarika iwewe Temba. That's why ndichitaura chokwadi kuti 2030 slogan iri kuvengesa mukuru nepovo. Shut your mouth Temba. Tomashukano yachiudzwa Temba Mliswa. Mbadze mafukuro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Menda kuma section medu za mafukuro enyu. So subscribe or like, chat on the bell icon.